Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndechitando chechokwadi. Ndechitando chechokwadi. Ndikanyisa chabatwa nemoto. Ndikanyisa chabatwa nemoto. Mwari alibatsirawo. Mwari amubatsirawo. Inini tiri kwedu kwaTsanza kwaTivira. Ndakaona paine munhu anga akatengeserwa pamurendi papasina mishamba. Ndabvunza kuti ko sei apa pakucherwa. Ndabvunza vakomana kunocherwa. Ndikati no. Rendi ine yakuzi yambo. Muyambo wacho inini zvino zvini ndakapiwa kuti ndifana kutungamira area ineyi. Zvakambofamba sei chimbomira tione kuti iyi togadzira sei. Vakomana vabva mhanya vambomira. Wazozi takazishandai watanga kuti nyama ndazoona mukomana waya muyambo wakazoenda kwa Maizarima. Basi tibatsirwa ngenyaya yemvura reni marendi permit. Ndipo amaiti mazarima akazondaura ngati ini zvisina ishe pareganifonera ishe akati gaipfuura ende kwa mama. Saka takachizonza nyaya kuno kuti takatengeserwa takatanga kubhadhara 300 tizobhadhara 400 pasendipo. Wakatengeswa nani? Benjamin Madagazi ndio kusanga kwa mayambo wacho alipo. Benjamin Madagazi wacho uri? Uri panapo. Benjamin simuka. Makatengesa lini? Mambo. Makatengesa lini? Inini mai wangu wachifa pamba vakanitaura kuti munda uyu munda unopawo zukuru kana ndafa panapa. Saka ava vana muyamba vazukuru vangu vazukuru ava vakauya vachitaura kuti sekuru tauya tiri kuda pekugara. Ndakaenda navo kuna sabhuku watakapuwa Zanonyatsanza. Ndikabhadhara mutete wangu kuna Zanonyatsanza. Tikaenda tikapangidzana. Akakupa ichi Zanonyatsanza ndi sabhuku ndiya? Ndi Samasere. Inini I remember nyaya yepaNyatsanza paikauya tiri pasi pemutaro. Ndakataura kuti vana Nyatsanza endai morongeke moite zvinhu zvenyu zvese zvinofanira kuitwa. Handizvo? Kana zvaitwa zvese handizvo mozouya motitaura kuti sabhuku taanaye ndeuyu. Sabhuku iye mapepa ake oita sei? Woitwa. Handizvo? Zviri pai? Zviri pamutemo. Isusu pakaitwa meeting kwaNyatsanza. Samasere vakati tiri kupai uyu Zanonyatsanza tauya naye panapa kuti amirire bhuku rino kuti aite iye sabhuku izvozvi. Saka ndiyo takaenda kushumira. Nai iwe Anzani, wanga uri pomusenda taura pasi pemutaro? Iwe Maxwell? Nani? Ndakati chii? Mati Maxwell ndio ufana kubaita kuti Nyatsanza magara pasi morongeka semuri monza tsana yenyu naishe dziniwo yakuno. Mapepa oita sei? Ogadzisa. Zvinhu zvoitwa zviri pai? Zvipamutemo. Saka makauya here? Hakuna vatauya pasamba indinduri nayo ndiyo makazondinyora kuti fanira kushanda pareziniki. Alipi Estos Pakusoveita inini ndiri mwana waAlexander Nyatsanza. Ndauyawo ndini Victoria chigumisirwa chaAlexander Nyatsanza. Ndauyawo nebitterness yenyaya yebhuku rababa. Nenyaya inoyi ndiyo ndaona mukana ndatumwa semhuri. Inini nyaya idzi ndakadziona pana Karanganda chivhindiri harari. Saka takagara pasi tikaona kuti nyaya iyi iri kurebesa semhuri. Saka hatina kana mwedzi tagara pasi kuti vana vari kuramba vari kunetsana sekuru Zano naMaizarima. Sekuru Zano una hwindi wake, Maizarima una hwindi wake. Vari kurwira bhuku rababa. Saka isusu takagara pasi kuti wachapedzisira paita mutumbi pasi. Saka takadaidza Maizarima takadaidza Zano. Tawagadzika pasi. Nini ndanga ndiripo. Imba yakazara. Saka takabuda nemusoro wenyaya wekuti sekuru Zano ndiye uchawa sabhuku semhuri. Maizarima woita advisor wake. Why? Imba yaAlexander hatisati tapera tese. Bhuku rakafirwa nemunhu
rakafirwa iri riri kupedza vanhu. Saka takazoita samusoro pasi tikazwa kuti Ishe wakati batanai mugare pasi. Nyaya iyi iri kupomera vanhu vakawanda. Saka todini? Saka takagara pasi semhuri. Saka ndo zvatakabuditsa pamwe chete vatakubatanidza mumba. Saka takabva tagara pasi vatanyora tree, family tree. Zvamakaita zviri very correct. Because makaita zviri pai zvatakati muite sei muite. Asi chinhu chamakaita chiri wrong ndechekuti munhu wamakachuza haatangi kuita usabhuku ndisingazivi bai. Haatangi kupractice usabhuku ndisingazivi, because already tine position tatakapanda panapa titese kuti ane confusion iripo. Itai kuti munhu aripo amboramba aita zvaari kuita. Imi muchigadzira zvamunogadzira, kana mapedza kugadzira zvamunogadzira, come back to me motaura tagadzisa zvinhu zvedu zvamira zvakati zvatopera. But imi manje mabva maenda mobva mandopfuura. Alright, anomuziva Bhezanda wacho manje kuti isabhuku ndiani? Ini handimuzivi. But kamuri munzira mamusikafaniri kunga makutoti atotanga kunga akutosenza basa. Yes, zvamakaita ndo zviri correct. Ndazvifarira zvamakaita handiti. Asi chamakakanganisa ndechekuti mabva matoisa munhu pachigaro imimi. But uyu wakatopiwa zvidi Zanda. Wakatosuma kuna Zanda, wakatopa Zanda muteto. Zanda wakutoya muteto. Nyaya irikutaurwa ndiyo unotedzera mashure mangu nderasitibono. Dambudziko panyaya yaripotwa iyi inini handisi kuona, ende zvakaizvi pamataura sekuru pekuti ndabva ndapinda kuita sabhuku hazvina nyaya iyi haina kuteka zvinezvi kusuma ukaita beki pane musi wemazondisimudzapo muiti payapayapa endai mogadzise family tree payapaya zvasotoitika kudhara. Dambudziko rinamaki uizi power hungry madakadzi haana problem muzukuru wake uyu ndiye utsvaga nyaya uri kuenda kotsvaga nyaya mumba memunhu. Sekuru Ini ndatizana kana zvakaitika kai handizvo pazvakaitika pacho papo it was wrong handizvo paka zvakaitika kare kacho ipapo hazvina kufamba nechii negwara. Whether zvaitwa izvozvi kana kuti zvaitwa chii zvakaitwa kare hazvichinji kuti zvinhu zvazvaitwa zviri chii zvakanaka. Ndozvanoti chamakakanganisa handiti ndechekuti whether chakaitwa nhasi kana chakaitwa nezuro handiti imimi pachezvenyu hamugadzi chii hamugadzani pachezvenyu kuti nhasi amupuwa ndatomuka ndasabhuku ndatosabhuku hazviitwi because already muri kuona nyaya yapo ndeyekuti uyu handiti lendi kutaura neuyu handiti lendi iro ndeye munhu here kaudai semunhu iprivate land here icommunal area asina munhu here istate land here wakaodhimwa namhana baba wachiri wapenyu uye ndiyo yaperi n'anga yemumaraini. Saka sekuru baba Nyatsanza ndiwo wakapa mbuya Madakadzi munda iwowo waitourima ndichiri kukura kubvira grade 1. Saka chiri kutiita bhita Shumba ngechekuti tiri kuda kuti nyaya iyi mugare pasi semakurukota, ndiyo iri kutirwadza because wakafirwa tisu. Baba haana kupa zvakanaka ende baba wakafa nguva yehondo achifira hondo yeminda. Hatingatongwi nemwana watete wakangoberekwa mumusha achingouya wakutozidziyapo. Munonzwa sei sekuru panyaya yakadai? Isusu taakukumbira dare kuti sekuru tiri kukumbirawo kuti mutitongerewo nyaya iyi kana paine Shumba mukanditi sekuru manje maondisa pakona kana ndiri sekuru manje kana muda ndikubatsire sewazukuru munouya kumba togara pasi sekuru nevazukuru wake noti mudare munomu because mudare munomu kana matoya munomu kutokutswanya kana ine yako noyemboza unobatwa neyako kana watongoya mudare munomu totokutswanya unobatwa neyako. Asi kana unoziva kuti uri sekuru nemuzukuru unouya kuna sekuru usikautaura sekuru ndinenyaya yakatibatsirei sekuru wobatsira sani sasekuru because kadzimana yangu uya apo badza
Because inini kana ndakataisa pamberi pavo ndingoona vanhu pane watadza nevagona. Saka handizomuti wagona bai watadza. Hazviiti. Saka ndikuti nyaya yenyu, yes there is an issue, but tikuti tatarisa nyaya yeprocedure. Pane chakaitwa chisiri correct. Imi michiitai sekuwirirana kwamakaita. Maminutes munawo, maizaremba wacho aripo handiti? Uripo handiti? Zvataurwa nemunini wako ndizvo makawirirana ndizvo. Pandu kuda chingopindura. Inini mukomana uyu munda wacho ngokwamadakadzi. Hausi munda wakwamadakadzi. Munda wambuya waizi mbuya danga. Mbuya madakadzi kwakuzopiwa munda uyu kuma 70 chakuti. Saka munda uyu chakaitika ndechekuti chakabva uyu mati wakazondoona pane fence. Imimi matoti makichenda waegite. Hapana munhu akaziva kuti zvafamba sei. Maki kwakutanga kutedza kuti munda waane fence ndiani waisa ipapo. Panga pasina zvenyaya dzekuti sabhuku ndiani waisa ati sabhuku. Takutozvizwa muno. Ini handiyo nyaya ndafambira nhasi. Ndine dzangu dzandafambira dzenyu nemi. Kwete dzekuti dzemunda uyu. Inini ndinoziva muri dzemunda uyu. Ndizvo here Beti? Ndiri kukubvunza iwewe nokuti ndini ndakandisa bhuku. Pamusoro mambo. Ndikubvunza iwewe ndizvo here. Hatonoda kunyama nyaya dzinokarisa vanhu. Mai wangu na mai danga. Yes. Wakaitirana zvawakaitirana. Yeah. Handiti. Wakaitirana zvawakaitirana. Kurapa kwaita mai wangu inini. Mai danga obva wapa mai wangu munda. Kuti iwewe ndakupa munda uyu. Mai wangu wapuhwa munda. Wakati munda uyu ngewe wazukuru wangu. Ndo kutaura kwakaita mai wangu. Sematauriro wakandiita futi kuti iwewe izwa nyaya iripo ndeyekuti zvepakazi ndipo wazukuru wangu. Aisa fenzi muzukuru here. Muzukuru wangu. Mira, aisa fenzi ndiani? Aisa fenzi ndiani? Muzukuru wangu. Ndiani muzukuru wacho? Ndi passion. Uripi passion? Uri banana. Uripi passion? Sumuka passion wacho. Passion. Uri muzukuru wacho? Handisi muzukuru. Hausi muzukuru. Alright, thank you. Saka moya kudari kunokuti mupera. Hai. Urunye baka wipasha kwa muzukuru dada muzukuru wangu. Alright, mira passion. Passion zoka fusa. Sumka mira. Zoka sumka sama. Sumka. Passion zokora muzukuru. Hasi muzukuru wangu. Hasi muzukuru wangu. Unatenga munda ni? Ndakatenga munda. Wakatengeswa mari $750 yange iri musumo wasabu 700 ndiyange iri panzvimbo pacho ipapa. 700 wakapana. Ndakapa baba. Makapiwa 700 baba. Ina anaundipa mari. Anaundipa mari. Ini ndakatomupa munda. Ndakamupa munda semuzukuru. Semuzukuru wangu. Akadzangu ane mawitness aripo. Izwa shama. Autiti mapenzi tesimba isusu. Zvekuti uyu munhu autonataka kupa mari yake. Andika woramba. Andisi woti muzukuru. Mari yanga iri yekutenda kuti sekuru maita basa. chokwadi chinoita kuti uite munhu right usandetseke izvo watone mhosva yemwe kundinyepera because ungamumanikidza munhu sekuti hama yako yemunhasi hama yako just because uda kunyepa because uda kuvhara nyaya kunyepa uta kuti munhu hama yangu munhu autati handisi hama yako ba iwe kuti hama yangu munhu akuti ndakakupa mari yangu yekuti handina kuhaiuti thank you unosenze pishambwa unopa munhu thank you 700 US thank you ndazwa mama ndikubazwa mama
Wazwa mama. Ndazwa mambo. Ndazwa mambo. Ini mwana zari anza mana yasa ari pili mdiki Zanda ari Zanda iwe Zanda na anzani na Chido ndiani mwacho na Victoria imimi endai moite zvamaita zvamakagadzira izvozvo put that in writing mwamandipa zvamakawirirana kuti zvabda kuita put that in writing pane tsviri rikora tambo ndosaka ndati zvamaita izvozvo chii zvitai in writing then pamuya nazvo muprezenta ani mukuona pane hondo nemusika nyaya iyi yamutaura yefamily tree nechi yakatosiyana nechine nyaya iri past iyi tichaizwa leta andizvo iyi tudai uyu wakai we700 right we700 imi mamu right saka iwewe nyaya iri kuti kuti munda wakapa iwewe shamwari munda wacho urubvuma zvese saka chatakuita manje iwe chienda kuna sabu uyu wanda kutaurira mogadzirisa nyaya iyoyo yestand iyoyo kuti hama dzako dzinofanira kuziva kuti munhu ari pastand ipapo ndiani akauya sei they must know because usanyepe pakana mbuya wako akakuti pada muzukuru wake ndazwa mama haupi munhu asiri muzukuru wambuya stand iyoyo ndazwa mama ndiwe kutaura nemuromo wako kuti mbuya akati panopinda muzukuru wangu asiyo hautinyepera kuti muzukuru hazvisi right you don't force munhu kuti hama yako yasiri hama yako ndazwa mama because already wakaprejudicisa munhu wakatoya mari yake ndazwa mama ende zvawakatoita it's a criminal offense ndiregerere mama Land haitengeswi mazwa bamba land haitengeswi imhosva iyo yekutengesa land ndiregererwa saka ndakuti chi go back ndianogasenyaya inasabukuyu wotaura zvamanoita iwe uripo batsirai mukomana wako tibatsirai chi mukomana wako zvakanaka ndazwa mambo mazvita pamusoro changamire pamusoro ndandokumbirawo changamire unoona state yangu yandirimo izvo zvizvi kutoya kuno ndatokwidzwa ndiwawa zvino paya paya pamakati tigadzise pepa iri namasere masere hasi kuchaonekwa kuzvenga nzvenga iri saidi iri muri kuona kuti havatodine kundoo siku changamire ndati iwewe nazarimba nahanzani na Victoria chiende mugadzise nyaya sevazukuru vasekuru ndinozvo ndanoda kukumbira changamire saka ndati hama inhikiti usazodii chienda iwazukuru vangu ndai muite zvakati muite then kana paine zvisinaumira zvakanaka mouya kwasekuru vatapedza nyaya pamusoro izvi ndinoda rangu mazwi ekupedzisira nekuti nyaya idzi dzaiitika ndisipo asi takazotobatanidza nevazukuru neinei kuti tigare pasi ini ndini ndakutoonekwa nevana wasara kunga ndini ndamukuru mukoma awa ndiwo wakura kwazi nevana todzosera masoko yataurwa nevana ndandine draft sekuru yandakanyora saka mundirambira ndo